Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Handitomborina kana zororo muupenyu hwangu. Inuwo mukoma Nashi, I was a married teacher but mudzimai wangu akazoshayika. So ndine umwe musikana uyo ainge akanaka chaizvo. She was my student. Zvokuti ndakazosvika pakumuchiva mukoma ndokubva ndachizomupfimba. Akaita nguva yakareba, ndikangoti temi yose achindiramba, ndokubva ndachizotanga kumupa mari, ndokubva azondibvuma paya. Mushure mekunge andibvuma mukoma, ndakabva ndaita zvinhu zvangu nekukasika. Nerimwe ramazuva mukoma ndipo apo pandakabva ndachizomanikidza kuita bonde naye, in which ainge asingadi. Ndokubva azondiudza kuti ainge abatira pamuviri. Ndo pandakabva ndaona kuti I had totally destroyed that young girl's future. Akati andiudza kuti ainge abatira pamuviri, ino ndakabva ndakaukuleta kuti madam kuti ndinge ndichivaudza nyaya yakadai so anenge atova ma1. Mukoma Nashi vainge vagara vachingonetswa neimwe kazeni yavo iyo yainge ichiti huyai kuno iriko kumhiri kwemakungwa. Ndikatoona kutoti mukadzi apa anokwanisa kutondisiyaka nekuda kwemusikana uyu wandamitisa. Saka musikana uyu paakangondiudza kuti ainge ava nepamuviri, ndakamutuka ndikamuudza kuti ainge achipenga for ndainge ndisina kana kumbogara ndakadanana naye. Akachema mukoma Nashi. So ndakati ndabva mukumutuka paipai ndikamuti buruka mumotikari yangu uri kahuri. Ko ndaigozivei kuti ainge atogara aine dambudziko redepression. Ndokubva azoenda akabva azonotenga mushonga wemakonzo, ndokubva azonwa akafa. I only heard about it the following day kuti ainge ashayika musikana uyu, and no one even knew kuti ndainge ndakamutuka ende ndo zvainge zvakakonzeresa kuti ange achizokomita suicide. Kusvika pari zvino mukoma Nashi, mwoyo wangu unoti kana ukafunga nezvake musikana uyu, mwoyo wangu unotanga kurwadza. I blame myself. Dai ipapo hangu ndakangozviudza kuti sezvo ndamumitisa, it is my responsibility. It was far much better than kuti munhu ange achizozviuraya nekuda kwangu. I'm really scared kuti kana ndikafa ndichaenda kugehena here, kana kuti pandichafa musikana uyu maybe ndichawana akandimirira. Mukoma, kana mukapostawo nyaya yangu ndizivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandikatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura nawo mucomment section. Ma1 hanzi ndoda kuziva kuti toti iwe ukakonzeresa kuti munhu ange achizokomita suicide ingozi here, kana kuti munhu anenge afa achita zvekuzviuraya haisi ngozi, haamuki chipoko. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so: I had my own business partner. So this business partner of mine iye ariko kuSouth Africa uko, but ava kutokanga waya. Zvinhu zvake zvakatanga kudhakwa. Ndikangoti kubva munana May June ikokoko ndo pakatanga kudhakwa zvinhu zvake. Mushure mekunge ndaona kuti zvangu zvainge zvaita, and I was in no need of him anymore. Mukoma, like iye ndiye akatuya this idea, akabva ati shamwari, ndine business rangu randiri kuda kutanga kuZimbabwe ikoko, but manje kuti ndike ndichisiya basa ndobva ndazouya ikoko kumusha, it will be quite challenging for me. So I don't know kana zvichiita kuti tinge tichizova ma-business partners, then we can see what we can do, everything will be sharing. Ndikabva ndati iribo, neniwo mukoma zvinhu zvangu zvainge zvakatooma ipapo. So ndakabvuma paipai mukoma, then I started running the whole show, the whole business. Mazuva ekutanga mukoma, I was very faithful to him.
but munongovaziva vakadzi kuti somehow they will end up convincing you kuti uri kushandisiwa, even though tainge tichitowana mari yakawanda out of that joint business venture. But mukadzi wangu akabva ati we were supposed to get more than our business partner, because iye ainge asina zvaainge achiita, ainge agereko kuSouth Africa ikoko, then why was he supposed to get more than what we were getting? Ngomanache ndipo apo pandakazotanga kuona sekunge ndainge ndichishandisiwa. Ndainge ndava kuti kana akandibvunza kuti mubusiness mune mari, dzimwe nguva ndaikwanisa kuita mushure wese wezuva ndisina kana kumbomupindura, because ndainge ndava kuona sekunge mari inenge iri mubusiness inenge iri mari yangu ndiri ndega. Zvadaro ndipo apo pandakabva ndachizoti mufesi uyu anotondijairira apa business rainge ropinza mari. Ndakabva ndazoenda kun'anga, madam ndo vakatouya one day vakabva vanditi you know what dear, ndine umwe munhu andipa mafone numbers, saka ndaona kuti ndinge ndichitaura nemunhu uyu hazviiti, saka imimi samusha chitaurai navo sekuru ava tinzwe kuti vanokwanisa kutibetsera here. Ngomanashi ndo pandakazotaura nayo n'anga iyaya and I explained my story to him. Ikabva yanditi izvozvo zvoga here, hazvinetse. Ngomanachi takazoenda kwavari sekuru vaya then ndokubva vazondipa mishonga uye zvekare nekugadzira friend yangu. Kutaura kudai so my ex business partner, kutaura kudai so mukoma ari kutorwara, ende sekuru vaya vakati next year by April anokwanisa kuzofa, kana kuti muna July ndipo paanozofa. Mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandinayo, sezvo akazova munhu wekuti ainge ava kurwara, ndo pandakazoita take over, and nekuda kwedesperation ndipo apo pandakabva ndachizoudza mukadzi wacho kuti taikwanisa kuvapa package so that isusu tinge tichizoramba tichingoenderera mberi nekurana business, tikabva tavapa mari yatakavapa mukoma. Now I am the one who is in control of the business. But the funny part about it is that pa business racho iri randava kurana, I did not even have any capital. It was only my knowledge and me being on the ground zvakazoita kuti ndike ndichizohwina kambani iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. But one thing that I can tell you is that iyo ng'anga yenyu iyo what you need to know is that Mwari ndivo vega vanokwanisa kutongera munhu rufu, uye zvekare munhu anofa chete kana Mwari vatendera. Izvo zvamunoudza nazvo kuti muna April ndo paanofa kana kuti July, you will be shocked if God is going to intervene. Zvakangoma azvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo mukoma ndiri mudzimai, I am a single mom, saka ndine mwana wangu uyo ane 17 years. Mwana uyu wangu kubva achiri mudiki aingoti pose paanenge angosvika mwana anenge achingoti mwana akanaka uyu. Nazvino mukoma mwana wangu ndinotomutyira nekuda kwerunako rwake. So kubva zvandakarambwa nababa vake ndakabva ndatanga kushandawo samaid. Nazvino ndiri kushanda samaid, ndiri kugarawo kunoku kumasuburbs mukoma, ndiri kushandirawo imwe family. Now nyaya yazondiunza pano ndeye kudai so. Last weekend pane vamwe amai avo vanogarawo musame street ndinoshanda uye zvekare ndichigara, because ndinoshanda stay in. Saka vakabva vazondidaidza, ndakazoenda kumba kwavo mukoma, ndokubva vazondiudza vachiti vanoda kuti mwana wangu ange achizoroorwa nemwana wavo, ende kana ndikabvuma hanzi vanondipa 5,000 US. Iyi vakati imari yekungoti yemisa amai munenge mabvuma mukomanashi. So handizivi kuti ndoita sei. I feel as if kana ndikabvuma I'll be selling my daughter for 5,000 US dollars. But mukomanashi nekudawo kwekuti ndiri murombo, I feel as if 5,000 US dollars it can go a very long way. Kana stand ndinokwanisa kutotenga
uye zvekare mukadzi uyu mukoma une mari dzake. I think kuti she can even help me in life, nekuti pari zvino zveupenyu hwandiri kurarama hunorwadza, handidi kukunyeperai. When I look at my daughter, ndinotya kuti nemanakiro acho awo aakaita, kana akangogara aita desperate, she might end up doing anything, kana kuzotanga kumhanyidzana nadzo mbinga idzi dzatinongonzwa dzichinzi dzakaromba. I fear so much for my daughter. Akatombopotsa akidnapwa neumwe murume mukoma apo paainge achienda kutown. Murume uyu ndokubva atanga kumunyenga, then mwana ndokubva aramba. What saved my daughter was that motikari yakati ichida kunoslowa down pamarobots, ndokubva angovhura door akajamba. Nanhasi uno mukoma mwana wangu anogara achingocomplaina, seems as if ane ma-internal injuries. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo mundipawo miono yenyu. Should I do this, try to secure a better future for my daughter? For I know kuti this family, as rich as they are, my daughter will never know what is poverty ever again in his life. Ndakambotaura neimwe shamwari yangu akabva anditi izvezvi ukaramba mune ramangwana uchazonzwa mwana achiti ava nepamoveri, and you will be shocked kuti achaenda obva anopinda mumaoko emunhu wekuti anenge asitomborina kana chaainacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi ndinotya kuti kana ndikagamuchira $5,000 iyoyo ndinenge ndava kungozviudza kuti ndafanana nemunhu atengesa mwana wake. Ini vahanzvadzi, maonero wangu, kana kuri kunzi this family, kana kuri kunzi upfumi hwavo kana huri clean, vasiri vanhu vakaromba, I don't think kuti there is anything that is bad. Amenewo kuti munopaonawo sei mhuri yeZimbabwe. But mwana uyu achiri mwana mudiki ka 17 years, maybe you will have to wait until ava kuma 19-20. Ndo maonero angu muri yeZimbabwe. I don't know kuti what kind of advice can we give to our dear sister. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. I think kuti pandiri nditori nedhimoni chairo. Ndiri munhu wekuti kana ndikadhakwa ndinozviitira pupu uye zvekare nekuzviitira wet. On top of that, kana mukadzi akacomplaina ndinobva ndatanga kumurova. Saka I am looking for anyone who can assist me. Ndiri munomuwo muJoburg, muKomanashi. I just want deliverance. Ndaneta neupenyu uhu wandiri kurarama. Uye zvekare kana ndikatanga kuenda kuchechi ndinotanga kurota dzimwe hope dzinotyisa, ende ndinenge ndichimhanyiswa ndiri musango nevamwe varume vanenge vachida kundiuraya. Asi kana ndikangoregedza kuenda kuchechi, varume vaya vandinenge ndichimborota vachindiuraya, hope idzodzo ndinenge ndava kusadzirota. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibetserawo mhuri yeZimbabwe. What I need is deliverance. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi what I need right now is deliverance. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. Musikana wangu naiyewo anodzidzawo paUZ as well as me. Iye ane 21 years. We really love each other and I know kuti she is destined to be my wife. But she made a weird request mukoma, in which we engaged in that act. Now I am regretting. Nerimwe zuva takati tiri pakati pekufadzana, then iye ainge akakotama, ndipo apo paakazoti ndinge ndichitora chigunwe changu ndinge ndichinovhara. Paya apo panobuda
netsvina akabva ati ndo zvinoita kuti anga achiwedzera kunakirwa. Zvechokwadi ndakatoona ava kutogwina kurakidza kuti ndo zvakaita kuti ange achizonakirwa paraundi yacho iyoyo. Then takati tava kuita zvekare akabva anditi chimboita uchindirova nesikarudzi yako ipapo paSim2. Ndikabva ndaita saizvozvo kudzamara azoibata iyo sikarudzi ndokubva aita sekunge anoipinza zvishoma muSim2 mukoma. I felt so weird, but nekuda kwekuti ndinomuda I just participated in the act, zvekuti musoro wayo wakasvika pakunomanikidzirika mushure mekunge tazoisa lubricant yakawanda. So mukoma we participated in that act. Iye anoti zvakamunakidza zvinengei, ende aitoti ndo mavideos anofarira kuona kana ari mavideos epono emukadzi wekuti anenge achiitwa kuSim1 zvekare nekuSim2, but it has made me to feel really weird. Apa ndinomuda musikana uyu. I know kuti we are destined to be together. Zviri normal here apart from vamwe avo vanenge vachida kuzondijaja religious wise, like is it normal kuti vanhu munokwanisa kutoengaja panguva yebonde Sim1 and Sim2? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakaoma hazvo veduwe. Apa munenge muchiti vana vanenge vari kuuniversity apa vachita musikanzwa yakadai so.